Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio box patiri kupfuurira mberi nebhuku redu. Ndiri parumananzombe chitsauko 17. Pamusha paiva paMutusva painge pava pamusha waNyemudzai naJohn wake. Paiva paiita sopainge pasina kufiwa. Wafa wafa wasara wasara. Paiva papera mavhiki akati kuti kubva zvafa vaMutusva apo zvinhu pazvakatanga kusanduka. Mugaro mwena kutevedza hunoguma, musi wenhamo ndomumwe, misi mizhinji miuya. Rimwe ramazuva amafaro aya, pamba paNyemudzai naJohn pakasvika Comrade. John rwaiva rwava rushanga rwuri pavuyerera. Nyemudzai akabva aziva kuti ndiye Comrade uya akambosvikapo Mutusva achiri mupenyu. Hana yaNyemudzai yakatanga kurova zvaionekera nekuzhe kwerokwe. Yainge ichatsemura diti rake. Muchandiziva here? Comrade uya akabvunza Nyemudzai. Hongu baba, handiti ndimi makambosvika pano zuva riya? Ndakuzivai muchabva uko. Ini handikanganwe munhu andakamboona. Nyemudzai akatanga kuwanza mashoko. Musanditi zvenyu baba, ndiri mwana wenyu ini. Comrade akapindura. Aiva akawinyanisa pahuma pake. Mati munondiziva ndini ani? Bodo bab aiwa mwanangu ndati ndinoziva chete kuti ndimi makambosvika pano asi handizivi kuti ndimi ani. Zvamunoona imii miromo haitani kuoma kana wasanganidzana nezvinhu zvingangokukanganisa upenyu hwako. Unoti uchananzvira-nanzvira senyoka, asi unoona kuti gwa. Musana nemuhapwa munenge mazara ziya ipapo. Nyemudzai aiva otambura nerake. Ko, murume wamuinaye uyu ndiani, uye chii chenyu? Mwanangu, uyu ndiye murume wangu. Hoo nhai, Ko wamaiva naye pandakasvika pano makaisepi? Makamuitei? Comrade aitaura zvake kunge aiva asina hany'a. Akafamba famba achitenderera pavaiva vagere. Vaiva vagere panze pamumvuri. Aitarisa tarisa mativi ose ose. Hii mwanangu vakashaika mwedzi wapera. Zvino manga mava nemumwe murume rini? Asi ndimi makauraya murume kani? Comrade akaramba achitenderera pavaiva vagere. Nyemudzai haana kudavidza. Nechemumwoyo aingoti comrade uyu ndiani chaizvo? Anei nazvo? Anogondiitei? Uku kwaingova kuzvisimbisa. Aiva ohutira muura sehuku. Uyu John aingoti nechemumwoyo ini handifi ndakati fava sedatya, ndichafa kana kuti achafa. Pamwe tichafa tose. Gidi harindityisi ini. Ndakabva neko kumhunga hakuna ipwa. Kana ndatadza ndinotiza chete. Mabara ndinonzvenga. Hamuchadi kudavira nhai right. Mwana wemunhu wamakaponda mutusva anonzi Chirimubhachi handiti munomuziva? Comrade uyu aida zvake kunyatsoenda navo zvishoma hapana chaimhanyira. Hon'o ndaimuziva achiri mudiki handiti kwaari rangova jaya ndezvino here zvatakabva ikoko? Mapindura zvakanaka. Zvino Chirimubhachi wacho mukamuona muchamuziva here? Comrade aiva oputa fodya yake zvake. Kwete mwanangu, handiti vana vadoko vanochinjasu nekukura. Ndichamuzivira kwani? Nyemudzai aiva asingazivi kuti comrade uyu aibvunzirei zvinhu zvakare kare zvakadaro. Vaishaya kuti iye aizvizivira kupi. Chiri mubhachi wacho ndini mbune, natsai kutodzanisa muone. Kuna Nyemudzai nyika yakambomira, shiri dzakambomira kurira, mhepo yakambomira kuvhuvhuta, zuva rakambomira kupenya, hana yaNyemudzai yakambomira kurova. Mumusoro make ndimo mairira mabhera achinge chitima chaida kumutsika. Paakazoti pengenuku akangonzwa comrade vaya vachingotaura zvavo. Vaitaura zvinyoro-nyoro kunge vasina hasha, kunge vasina hanyn'a nekufa kwaMutusva. Mutusva vaiva baba vangu ini pano. Ndosaka ndaida kuti vadzokere kumusha kwedu. Baba vangu ndaivada. Zvino imi makaona zvakakodzera kupedzisa baba vangu vairwara he? Pasi nevaroyi. Maibata baba vangu sembwa haikona nechikomba chenyu chamaibikira mapoto nacho. Mainyima baba vangu kudya. Maifarira kuti vafe haikona. Pasi nenhunzvatunzva. Zvose ndakazvinzwa. Nyika inotaura. Ndimi makaita kuti baba vangu vagare upenyu hwemugehena. Makaponda baba vangu. Makauraya baba vangu. Makakohovedza baba vangu. Nyika yose inozviziva. Saka ini handikutongiyi. Ini handikurangi. Muchatongwa nedare remusangano. Muchatongwa nedare revanhu. Mucharangwa nevanhu. Achangopedza kutaura izvi, Chirimubhachi akabva angoenda zvake. Vakasara vakashama miromo. Nhunzi dzaiva dzongopindawo zvadzo pamadire. John akabva angoti nechemumwoyo, Ah, vadzimu vangu variko. Kutondisiya zvake. Chinomirira kupondwa isadza raiswa mundiro, kwete munhu ane dzakakwana shanu. Mugozondionazve. Kuenda kudare, kuvinga rufu ndichiona. Ndiri benzi here? John haamiriri zvakadaro. Masikati iwayo John akati chinono chinengwe bere rakadya richifamba. Ndiye simu hutu. Paakangoti pote, John akaita zvokumhanya zvine simba. Aiti aneta ogara pasi pakavanda. Kana azorora obereka rutsoka. Zuva rakazosara rovira chikara chapasura matunhu. Kwakaenda imbwa ndiko kwakaenda shuro. Ava amai vangu nyemudzai kana choziva. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscriber. Makorokoto tasvika pa 1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa hamusati masubscriber hapana chekumirira ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona pava nemaadverts takuonawo masuper chats mastickers masuper thanks uye nemembership iri available asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu ende kubudikidza nesupport yenyu tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi we appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu thank you Mai Nhiya vaiva vachiti pamwe pane kwaaenda. Nyemudzai akasara akabatiswa bwe. Kwapera zuva kana maviri John asina kudzoka, Nyemudzai akaona kuti aiva asiiwa. Aiva atizwa. Akaona kuti zvino aiva asara ega. Akaona kuti aiva akatarisana nepfumvu. Akarangarira mutongo wakaoma, mukukutu waizotemerwa nedare revanhu. Akabuda ziya. Pfungwa dzake dzakatanga kudzingirirana. Ndatsvatwa zvino. John chokwadi kundisiya ndiri mugehena makadai? Mwana wake wandinaye haana hany'a naye nhai? Zvino ndichatiza ndichasvika kupi nenhumbu iyi? Ndakaziva haitungamire, dai ndisina kuita mimba zvaidaro zviri nane. Kufa ndichipondwa senyoka handidi. Vanhu vanondipa mutongo wedanda chete. Handiiti kufa ndichiona. Matukirwo andakaitwa pamariro aMutusva zvinoreva kuti vanhu vava kundiita mukonyora. Havangambondinzwiri tsitsi. Nyemudzai akafunga zvokutiza asi mimba yaimutadzisa. Zvakare akaona kuti kana aizotiza aine mimba zvaizomunetsa kuwana pokugara. Saka akaronga zvekubvisa mimba yacho. Mishonga Aiiziva semunhu akambenge ambobvisa imwe achimhandara. Akaronga zvekuenda musango. Musango hapana aizokurumidza kumuona asati apedza basa rake. Akatora mishonga yake ndokupinda mujohwe mukati kati mepurazi. Akatsvaga pokugara pakanaka paiva namabwe makuru nemiti yaimupa mumvuri. Pedo naye paive nechikomo chaiva namatenhere aityisa. Nyemudzai akapihwa chivindi chokupinda kwakadai neshingiriro yekuda kubvisa mimba kuti akwanise kutiza. Mushonga waiva wagadzirirwa kare. Shasha yakatora ndokuti kuse kunwa. Mushonga uyu waiva usina chipimo. Zvakare hapana akazombofunga kuti mimba yaiva yakura zvakadii. Shungu dzaiva dzokuti ibve chete. Nenguva isipi pakabuda ropa mhani, kuita machakwi, akatanga kurwadziwa zvekuti dhee. Akashinyira akamonyoroka akademba kuti aiva azviitirei. Aiva otya kufa zvino. Akaridza mhere, misodzi yakachururuka. Mhuru yacho inenge yanga yatova chimunhu. Pakabuda zvivhudzi, zvigunwe, ura, nyama dzakasiyana siyana. Akaiona ndondo negwavaira. Zvinhu izvi zvakatora nguva zvichingodaro iye aiva asisina simba. Aiva angoti rukutu, ziya raiva rongoti teu teu, dumbu raiva rasiti svapu. Akabva asiti rabada ndiye rororo semunhu abatirwa nehope. Akanzwa pachidya kunge abayiwa kana achekwa nechisvo. Akatandavadza ruoko achida kukwenya. Ruoko rwakawana pasisina gumbo. Akati cheu akaona ah hazvikurukurwi, mapere. Aiva asisina kana simba rokuridza mhere. Kusimuka kana kugwesha aiva asisagoni. Aiva asiti nekete zhekete kunge hohwa hwapapa. Paakacheuka, akaona gumbo rake robvumbiranwa namapere maviri. Zvakamudya mwoyo kuona nhengo yomuviri wake ichidyiwa. Anenge mapere akadanwa nemunhuwi weropa. Nyemudzai painge ati rukutu asisina simba, haana kuziva kana kunzwa mapere maviri achinyahwaira achiswedera paiva avete. Akazopepuka gumbo radimburwa. Bere ndiro rine mazino akasimba akapinza kupinda mhuka dzose dzepasi pano. Bere haridyi richisiya magodo. Rinongopwanya mupfimbi nehona pamwe chete richitonakirwa nazvo. Chaiva changosara kushanda pana Nyemudzai meso chete. Kusimudza musoro aiva otadza. Kusimudza ruoko aiva otadza. Kuridza mhere aiva otadza. Akaona kuti Mutusva aiva ataura seaiva nemuti mumukanwa apo aiva ati Nyemudzai yaizova nyama yamakava. Mapere akapedza kudya gumbo raNyemudzai. Akabva ananzva-nanzva miromo nemakumbo. Akabva atanga kufamba achiuya paiva parere Nyemudzai. Rimwe raiva rakananga gumbo, rimwe raiva rakananga ruoko. Paiva pasisina zvokudzokera shure kana kutya. Aiva atombonzwa kuti Nyemudzai aiva nenyama yainaka. Nyemudzai aiva akangoti tuzu kuatarisa ndiye dzvutu. Mapere akangoita seaicheka rukweza apo paakati rimwe rodimbura ruoko rimwe gumbo. Nyemudzai akasara chava chimhini. Simba rake rakawedzera kupera, akanzwa seainyura pasi pasi. Ainzwa seaiwira mugomba risina mugumo. Mapere akandogara kwakadaro achizhanda nyama yake. Iye aiva avonera nekunzwira kure kure. Mapere haana kutora nguva achidya. Akadzokazve. Zvino aiva asati achada kudimbura achindogara kwakadaro. Akati iri dzi parutivi iro kune rumwe rutivi. Nyemudzai akabva aona mapere agara kumativi ake rwokupedzisira. Akabva anzwa mapere achipwatsa mapfupa ake rwokupedzisira. Akabva afema mweya weropa nemweya wamapere rwokupedzisira. Akabva ati nyangara ndiye zii ndiye hwa. Ndatenda nekuteerera kwenyu.